Nyaya yeconstitution constitution yeZimbabwe zvayakaitiwa nana Chiwenga nana Mnangagwa zvavakaita constitution yayo vakaigadzira in such a way that they wanted to trick Mugabe. Ukatarisa pa section 212 vanotaura ivo kuti military Kulian TV atibatike zvechopu. Right, ona kakule nyaya iripo apa ndeyekuti ndiri kuona stere kuti vanhu vatambura nenyaya yeZANU-PF nekuda kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Right, ukanyatsoongorora unozviona kuti ZANU-PF kugara nekugara kwayo haina kumbovhera yachinja mutungamiriri wayo zviri constitutional. Ndo first thing izvozvo zvinofanira kuzikamwa nevanhu kuti ZANU-PF yagara iyo inongoita makuzi chero ukatarisa kubva kugara nekugara ndo zvavanongoita. Saka you don't expect anything chekutiko vachatevedzera mutemo weZANU-PF kuti vachachinja leader chaizvo zvinofanira zvichiitwa. That's the first thing. The other thing is that you must understand kuti Zimbabwe National Army iya iri conflicted. Ine vanhu vanga vari mazanla forces vanga vachifighta during the liberation struggle vari kuside reZANU-PF. Saka zvakaitika manje ndezvekuti mistake yatakaita ndeyekuti takaregera mazanla forces achiitwa incorporate into the Zimbabwe National Army, zvichireva kuti military wing yeZANU-PF ichirimo muarmy. Saka zvichireva kuti iko nyangwe opposition ikawina sei hakuna vanhu vanga vari kuzanla ivavo vanobvuma kuti government ichinjiwe, because vatori military wing yeZANU-PF. Saka opposition yedu isusu problem yainayo ndeyekuti haina military wing. Munhu wese anenge achida kuita fight against ZANU-PF ari political party, that political party must have a military wing inokwanisa kuchallenge vanhu vari paground veZANU-PF, mathugs ayaya anenge ari paground ayaya, together with the army yacho chaiyo inenge ida kutochallenge iwa, because kamusikasaichallenja zviri military hazvigoni kuti mutore masimba. That's the first thing. And what one? Now secondly, pane nyaya yeconstitution constitution yeZimbabwe zvayakaitiwa nana Chiwenga nana Mnangagwa zvavakaita constitution yayo vakaigadzira in such a way that they wanted to trick Mugabe. Ukatarisa pa section 212 vanotaura ivo kuti military ndiyo inokwanisa kubvisa inokwanisa kuita uphold the constitution. Ukatarisa pa section 212 ndo zvavanotaura, uri kuona. Then vapedza kudero vanotaura ivo pa section 213 kuti masoja o ma armed forces anongodeployiwa nani na president. Handi unozviona. Asi manje pavasina kutsanangura ndepekuti kana president ari iye ari kuviolate constitution, ndiani achamubvisa? Section 212 ndo pane answer yacho ipapo, of which they crafted it in such a way that kana president akaningikira ivo vanenge vachiti instead of calling it a coup vanenge vakuti no tiri kuuphold the constitution, because according to the section 212 ndo zvainotaura. Handi kuzvona. That's why it was difficult pa 2017 kuti panzi ipo pakaitwa coup, because zviri constitutional pa section 212 panotaura izvozvo. Handi wazvona. Saka ndosaka uchiona izvezvi vanhu vemuZimbabwe havachafungi kuti president tomubvisa sei, vakungofunga zvecoup, kuti president anobviswa necoup, kana kuti vanongotarisa kuti masoja ari kufungei nezvekubviswa kwapresident. Havachafungi zvema-elections, because ma-elections haachashandi. Handi unozviona. And vanhu vakufunga kuti kuenda muroad
kana to lynch the president kana kuita something chiri unconstitutional ndo yatongova way yavo iripo ipapapo. Handiwaona. Saka ndo pane nyaya ipapo pazvinhu 2 izvozvo. Toenda pane chechitatu nyaya iripo ndeyekuti iko since taona kuti army neZANU-PF chinhu 1 because military wing yeZANU-PF, then taona kuti constitution yakacraftiwa so that coup chaiyo hainzi icoup, kunenge kuchinzi military ndo inenge ichiupholda constitution. Tozoenda pekuti now how did they now achieve this in parliament now? Vakakwanisa kucapture opposition inocapture because pari zvino izvi sezvo military yave kushanda because a certain section of the military is now being used kuti iite intimidate vanhu kuti vasakwanise kufunga zvekutaura muparliament kana kudini. Vanenge vakungoziva kuti military ndo inotonga. Saka parliament chaiyo was captured pari zvino iko zvino izvi. And Mnangagwa is using parallel structures akaita sana Fazi vana chinyi all those parallel structures vana ED4 vana chakadeno ivavavo. Zvese izvozvo inyaya yekuti iko vanenge vachida kuti pasaite any constitutional structure inokwanisa kukontrola zviri kuitika munhingikiri muZANU-PF. Saka izvozvo vanhu vanofanira kunzwisisa izvozvo ndo nyaya yatovepo iyoyo. And 2030 chaiyo itoriko ende iri kuindira mberi because hapasisina pekuti vanhu vanokwanisa kupinda napo. All avenues are now closed. Saka kana ukada kupinda ne any direction unoona kuti kwakavharwa. Wazvona. Saka vanhu kana vasina kuita vasiri kufunga military wing hapana zvavanenge vachiita.